Nhasi tabuda takananga kuEpworth uko kwatati tiende timbonoona nzvimbo inonzi iyo Pool of Death. Pool of Death ino idhamu rinowanikwa kuno kunzvimbo yeEpworth. Dhamu iri ramuri kuona pari zvino riri kunzi rasara zvishoma kuti rinyatsozara. Riri kunzi rinozara kudarika apa, asi zviri kuratidza kuti rakazara chaizvo, mvura irimo yakawanda. Now Pool of Death ndofunga takamboita nyaya yepanapa kumashure tichitaura kuti zoni nzvimbo inozivikanwa zvakanyanya nekufira vanhu. Dhamu iri ramuri kuona rine vanhu vakawanda vanonzi vakafiramo, nevamwewo zvakare vanenge vapondwa munharaunda yeEpworth vanouya vachikandwa imomo according to vanhu vanogara munzvimbo inoi. So nhasi tati tiuye tingozoona kuti rakazara sei mushure mekunge taane nguva tisina kusvika panapa. So dhamu ramuri kuona iri rinonzi Pool of Death nechikonzero chekuti mune vanhu vakawanda vanowanikwa vari vanofiramo kana kuti vanoonekwa vakafa varimo mukati imomo. Asi zvakare inzvimbo inoshandiswa mvura nevagari venharaunda inoi vakawanda vanowanikwa vari vanotora mvura imomo, zvikuru sei kunge vari vanowacha. Vazhinji vanoishandisa kuwacha. Uyezve vamwe vanouya vachitoredza muPool of Death imomo. Vamwe vanowanikwa vari vanenge vachitoredza vachibata hove, nekuti zvinonzi mune hove zvakare dzakawanda. So imwe nzvimbo iri interesting kuno kunzvimbo yeEpworth yatati tiuye tingozokuratidzai. Zvizhinji munogona kuenda kunoona pamavhidhios atakaita kumashure apo patakakurukura nevagari venharaunda inoi vakasiyana siyana vachitiudzawo kuti ndezvipi zvinoitika panzvimbo iyi. So ndo zvatangoti tingozongokuratidzai kuti mvura yakazara kusvika papi kune vanenge vachida kuzivawo kuti Pool of Death zvakamira sei. Thank you so much nekusapota. Thank you for viewing this video.